was expecting my husband to come home with me, but I'm short of words. You're short of words. Yes. How has it been? How has it been with Pastor Mugadza inside? How have you been feeling? And how have been the children feeling? Don't cry. Don't cry. It was not easy. Because Magamchinzi was saying. zvanga zvichirwadza kuti mwana anga achigara chikudedza kuti dhedhi wake vari kupi saka zvinhu zvakaoma kuti umutsanangura kuti dhedhi wake vari kupi saka nhasi naita kunga nhasi tikunoya nadhedhi so was happy kuti anosakana nadhedhi wake nhasi zvinhu zvakaoma kuti izvezvi audzokera zvekumba asina dhedhi wake. No, don't worry, God is on our side. We pray that the lawyers tomorrow will make sure